Ndine mashoko kuruzhinji rweZimbabwe. Mashoko angu kunyanyisa ndoda kukomekedza vezvirwere zvemakenza kunyanyisa. Ndine ruzivo rwezvirwere izvozvo. Hatingangoti zvose. Kenza iyo kubva kumusoro kusvika kurutsoka. Munokwanisa kudzirondedzera kenza idzodzo. Tinotenda munodzirapa. Any type of cancer, especially for those people, the old, that have prostate, because that is the biggest challenge with the old age. A lot of men, white, black, Chinese, Indian, wherever you are, there is a herb that can cure you. Cancerous, prostate cancer. People are losing their private parts in hospitals because of this challenge of prostate. There is a cure right here. Sokubonakala ukuthi kuyaphi kwaqala ukuphuma ubomvu umuthi wakhe phela vele uyadonsa uyalwa ngaphakathi nxa unatha lo ngaphandle la uvala isilonda lo ngaphakathi wenza njani uyalokhu uzuyelapha futhi ngaphakathi. Ndingazorapawo zvirwere zvingi zvakaita sana sugar. Sugar tunoitaurira bedzi pakuti kana ichikwira ndo pendinoda kuti ndibatsire vanhu kuti idzikiswe. Asi sugar iri pamunhu wese, munhu wese ane sugar. Okay. Sugar iperi pamunhu. Asi kuti ikakwira inoda kudzikiswa. Right. Sugar inourayira pakuti ikanga yakwira ikasvika toti inogona kusvika kana ku50. Asi ikanga yozobva ku50 inodzika chinouraya. Saka ndo pandaida kuti ndizive ruzhinji rweZimbabwe kuti sugar tese tinayo asi inouraya pakudzika. Okhona olohlupho lonjalo bantu lento abantu abaningi bayaclaima abantu abaningi for sure sokuze kuconfuse abantu. Umuntu uyahamba kulo muntu amenze lokho angazi siwabanjwa ngabantu abangaka noma siwabanjwa ngama-doctors amangaka, kodwa akuna change. Umuntu uzefike ukuthi asuku stage 3 stage 4 akufika into ezothi asesifa ezefe. So mina bengafisa ukuthi khona izihlobo zethu zife zingazi. Kuthiwa khona iBhayibheli lithi lona ilizwi lenkosi lithi abantu bami bayafa ngokuswela ulwazi. Apo pama-acids apo. Ma-acids aya anova futi inongoti tsvina nichazorondedzera amwe nezvekenza, asi tsvina futi ma-acids ndo inogadzira ma-ulcers, ndo inozogadzira kenza. Saka ndichada kuti taurei pamusoro pema-acids. Ma-acids itsvina kuzvikafu zvatinodya zviya zvinosarira mukati. Izvozvo zvikaramba zvichiwanda mukati zviya ndo zvinozoguma munhu zvakuorera mukati. Saka munhu anoguma akujova akuda kuzorutsa. Shuwa hazvifaniri kugara mukati umu, zvinozoguma zvichizobuda chete kuti munhu anorutsa kana kuti achazochaya. Saka ma-acids tinochida kuti tiakurire nekumachaisa munhu abudise, ndokuti munhu anga achinzi abatsirika kurapika ma-acids. Ngithini ni-victim ngithini lami ngiyi-victim yecancer ngibona mina lami ngisilile from i-cancer. That is yikho kwengenza ngaba le power ngase doctor asingeke sigcine la ngayenza i-effort ngathi asingeke sigcine la asincede nabantu singenza njani. Wasebuya lecebo lokuthi akumele ukuthi sibone abantu abangasiza ukuthi sikwazi ukuthi into lesinjani sihambisa abantu bazi ukuthi kukhona into njengale engelapheka, ngoba into ethiwa i-cancer vele mina ngikhula kusukela kudala ngize ibe yisize yami kuthiwa vele kayilapheki. Thank you. Because I work with Sekuru. In his absence, you are free to contact me on 0784 494 176. That's my body number. My network number 0714 349 596. In the absence of Sekuru, probably he's out, he's in the bush looking for his herbs, he will not be available. So you are free to contact me. You can always get help. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only 1,500.
Contact VF Accountant at +276 868222173 to open your account now. Any type of cancer, especially for those people, the old, that have prostate, because that is the biggest challenge with the old age. A lot of men, white, black, Chinese, Indian, wherever you are, there is a herb that can cure you. Cancerous, prostate cancer. People are losing their private parts in hospitals because of this challenge of prostate. There is a cure right here that can help you. There's a cure that Yes. can help you. If Yes. you do not have cancer, but you have a friend who is English, maybe is in Europe, you have a friend who is Chinese, who is in China, you have a friend who is in the Middle East, you have a friend who is in South Africa, you have a friend who is in Africa somewhere, and because of the globalization, we now visiting each other and staying together, we mixing and mingling with the different cultures and different nations. You are a Zimbabwean who is out there, who can also take this message to your friend to say that in Zimbabwe, there is Sekuru who is called Sekuru Guruwe, who is a herbalist who can cure this disease. It knows no boundaries, it knows no borders. Your friend can be cured by contacting Sekuru on the number that is on your screen. Chasara nchokuti titende nekutipa zvamatipa. I think we have deliberated in 3 languages. We Yes. have touched so many lives, and Yes. we know because of the testimonies that you have seen and witnessed, which you have also seen with your eyes. We believe many people are going to come and also receive this healing, which is being brought to us through Sekuru Gure by our mighty God. Thank you so much. If you have 1 or 2 words that I have not touched or that you have not spoken, just 2 minutes or less than that. All right. My 2 minutes is just about my contact details as well. Thank you. Because I work with Sekuru. In his absence, you are free to contact me on 0784 494 176. That's my body number. My network number 0714 349 596. In the absence of Sekuru, probably he's out, he's in the bush looking for his herbs, he will not be available. So you are free to contact me. You can always get help. Thank you so much. You can always get help. That is her parting words. Now we want to speak briefly to the man himself. Thank you. Thank you. Ngendaba yesikhathi mfuna ukuthi uchasise ngesindebele ukwenzela ukuthi asomashona kuphela akhulayo. Yes, umuntu wonke kumele aphile. Umuntu wonke amele aphile. Yes. Ngifuna mina ukuthi wena uchasise ngesindebele utshele abanye abantu ukuthi uSekuru lo umalume lo usebenza njani. Khulu Guruwe. Yeah. Ngubaba okwanisa ukulapha icancer. So ngendlela engadiscoveryo ngami mina ngifuna ukuthi ngikhulume kule nto ebese ngiyitshile. Ngemva kwesikhatshana mina ngeke ngagula icancer. Right. Ngigula icancer. In fact ngaba leqhubu. Omunye umuntu awusesuspect ukuthi hayi iqhubu leli ngani angiliboni kuhle. Ngathi uthini? Ngathi alithumba leli. Ngifuna nje ukuthi likhame. Wathi no alikho normal because ithumba leli lilemlomo eminingi. Ngathi why? Lilemlomo eminingi. Kodwa ke angazi ngabe kuyini. Lo muntu wasesithi mina ngikutshelile ngisuspect ukuthi icancer. Na kimi kwasowathi akuhluphi phela. Angithi cancer phela udoctor wecancer ukhona. Uyamazi. Guruwe ngiyamazi. Vele inamba futhi vele ngase ngithethe. Antazi nxa ufuna ukunceda phela kumele uhlale la uequip lento zakho. Ngahle ngavele ngayifaka esikhwameni inamba yakho. So ngase ngifona mina ngathi lapha lami sengile problem njalo. So nje umuntu wesengazi vele azangathatha isikhathi wavele wafika. Yena ungamfonela vele uyashesha vele afike. So lapha ngithe kunjalo wafika wakhangela kumbe ngithi wabheka. Uthe ekhangele wabona wathi wenze masinyo uphangisile. Ngathi lithini kathi khulu lithini. Mina kimi ngibiza njengo doctor, herbalist doctor. Yeah. Lithini kanti doctor. Doctor abesithena no.
lapha lento le yiyo imukala. Okay. Wathi imukala yaye. Inyamazana leya. Inyamazana, all right. Sekululithi ukuthi ngithi inyamazana leyana. Ibuleka gogo esha ugogo wathi yiyo. Hawu gogo indala ivela ngapi le. Ngathi mina ukhulu wathi ayebo. Ngiyo ngempela. Ngase all right. Ngiyenze njani? Antu yakwazi kumele ubuze nxa into sithi. Yeah. Lamse ngifuna phela ikhosi phela. Right. So mina ngithatha ikhosi. Athi thatha ikhosi. Ngiqinisile le yiyo le. Yiyo le. Ngamtshengisa lapha nathi yiyo. And kumele ishaye isishaye yavuvukisa iround la ngaphansi kwekhwapha la. Ama pictures akho ngilawo efonini ama pictures akho. Ukuqala kwayo. Ukumemetheka kwayo. La lapho masiqala ukwelatshwa lama changes wonke yawenzayo. Right. So lapha mina ngase ngisithi no. Lapha khulu. Ngiyabonga ngoba lami uyathi ukuthi ngiphangisile ukuthi ngisheshe ngiyelatshwa. So hayike ngabe ngibhadala i-course. Ukhulu uyathengisa i-course yakhe amabhodlela angu3. Ngenxa ukuthi ngangilesilonda wanginika lo muthi wesilonda. Right. So ukuthi uyafaka wangitshela ama instructions ukuthi uyawenza njani. Lalo ukuthi ngonathwayo ukuthi uyawenza kanjani. Right. Ama instructions ngalalela kanjalo. Ngawenza njenganjalo. Within 3 days kwasokule change. Abone sokutshintshile sokunjani sokuvele sokule sokubonakala ukuthi kuyapi. Kwaqala ukuphuma ubomvu umuthi wakhe phela vele uyadonsa. Uyalwa ngaphakathi nxa unatha. Lo ngaphandle la uvala isilonda lo ngaphakathi wenza njani? Uyalokhu uzuyelapha futhi ungaphakathi. Right. Lo odliwayo ngoba uyadliwa. Omunye lo ngifaka ngesilondeni. So ke ngami ngasila kanjalo lami ngithi ni victim ngithini? Lami ngiyivictim yecancer ngibona mina. Lami ngisilile from icancer. That is yikho kwengenza ngaba le power ngase sithi doctor asingeke sigcine la. Ngayenza i-effort ngathi asingeke sigcine la. Asincede nabantu. Singenza njani? Wasebuya lecebo lokuthi akumele ukuthi sibone abantu abangasiza ukuthi sikwazi ukuthi into lesinjani sihambisa abantu bazi ukuthi kukhona into njengale engelapheka ngoba into ayicancer vele mina ngikhula kusuka la kudala ngize kube isize yami uthiwa vele kayilapheki kodwa mina namhlanje ngiyafakaza mina ngithi mina ngaphila ngilesilonda ifoni yami thatha ama photos till ngize ngiphole ngisho ukuthini ubufakazi obukhulu ukuthi ngithi ngapha kithi eMandebeleni ngakukhona umuntu okhona olohlupho lonjalo bantu lento abantu abaningi bayaclaima abantu abaningi for sure sokuze kuconfuse abantu umuntu uyahamba kulo muntu amenze lokho angazi swabanjwa ngabantu abangaka noma swabanjwa ngama doctors amangaka kodwa akuna change umuntu uzefika ukuthi asuku stage 3 stage 4 akufuna into ezothiwa sesifa ezefe so mina bengafisa ukuthi khona izihlobo zethu zife zingazi kuthiwa khona iBhayibheli lithi lona ilizwi lenkosi lithi abantu bami bayafa ngokuswela ulwazi wangu bari kuparara nekushaya zibo my people are perishing in lack of knowledge because of lack of knowledge. So khonoko mina ngenxa yokufunda lokho ngathi umuthi ngase ngiziqiniseka ngathi mina ngiyakholwa ngilikholwa kodwa umuthi ngokamlimi ngizakukhuluma lokho angithuki angithethisi ngilalele kukhona izinyanga eziclaima ngathi in fact uSathane wasithathela wathatha into lezi ngezikamlimi waziclaima ngathi sezingezakhe nxa abantu bebona imithi singathi sezinyangeni sebona sengathi ngeka ngezinyanga ngifuna ukuthi ngichasise ukuthi akula sihlahla senyanga isihlahla zonke uNkulunkulu wathi let there be trees and the trees were there akula nyanga eyazalwayo akula nyanga eyazalwa isihlahla kumbe inyanga eyazala isihlahla kumbe produce intayini ilokuzeni intanga eyayenza yayidala noma namanje ngabiza inyanga ngithi ngifakela ngithi ngicela ungenza isihlahla ngeke izisiyenza angeke izisiyenza noma isala musibane akula sihlahla esiza exista esizoyenziwa inyanga so ngithi mina inyanga umuntu nje owenza into zakhe ngokholo lwakhe but esebenzisa iproduct eyayela ekaNkulunkulu so mina ngingumuntu kaNkulunkulu uNkulunkulu wangipha wathi ama herbs azolele lapha ukudla ilokuzeni imibhida kuzoba yini ukudla kwena
ngendaba yesikhathi ngiwuzile ukhulumile ufakazile usinika i-testimony kulabo abantu abazwisa indebele lesizulu kona ngala saziphetsheya koLimpopo bayakuzwa labo nge2 minutes mfuna ukuthi ufakaze ubatshele ukuthi badinge ukhulu ngendaba ye-cancer. Alright. Nge2 minutes. Yeah. Okay. Ngathi ngesikhathi esincane ngisiphiweyo ngizama ukufinqa indaba yami ibe encane ukuthi ukhulu uGuruwe kasinyanga okokuqala ukuthi amaKristu azoyesaba athi thina sizosingaya ngaphenya ngentini siyakhonza ulwazi lubuya ngumuntu oyi1 ngisishona bathi kuziba mbuya huzwa ngitsho lezi ukudla esikudlayo sakuzwa ngabakudala bethu abasiqalelayo ukuthi lokhu yikudla sesibonga ukudla sithi ngoba yikudla njalo amagama enza watsho ukuthi khona let us go back to Eden asihambeni kulapho ekudleni uNkulunkulu awe ikhona athi asimele sikudle abantu into esisilimaza manje ukuthi sesithatha sesisidla ukudla okokubuya ama processed stuff. I'm sorry to say processed stuff sesizandisa ukudla okungena roughage okusokusilimaza ukuthi into engithandayo manje enzoyitsho ukuthi khona masugula manje into esukuyenzeke ukuthi nxa sugula laphana bazokutshela ukuthi hayi kumele udle okuyisitshalo okuncane okumhlophe esimhlophe lesi yandisa lesi samabele noma izwiyo yandisa esophoko kumbe unyawuthi sebengikhona bekutshela kodwa sokulethi Right. It's too late ngoba usunjani so affected already suza yebo ngomsa kamlimo uNkulunkulu ngamadezi abe kuphe wona sekuzophila malutshwane ngoba phela na vele affected suzama ukuthi unjani umaintain. Sibanda siyabonga wena ufane engeke ngumuhlumayela uthiwani umchumayela hayi ngiyakubona sengikuthathela imic noma waqeda isikhathi sonke la ngiyakuzwa ufanele ube ngubroadcaster siyabonga baba akukho kunye likujile bengakubuza ngenxa kukhona ngendaba yesikhathi sizakukhuluma ngesinye isikhathi amazangu uthi nothenda. Yes, here is Mr. Sibanda. He's a victim of cancer himself, and he has been giving us a testimony that he first saw Ukoko Egula, and then later he became a victim, and he was also treated by Sekuru Guruwe. Because of time, he has got so many things that he would want to let us know. But I think all those who have got ears, they've heard. I've allowed him to speak for a long time. Siyabonga ukuthi hayi lizwile lani dingani umalume lo ukuthi liyelachwa ngokuphangisa masinya abanye batsho njalo igama lami ngusuvesa. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business, and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Sekuru zita renyu rekuberekwa rinonzani? Zita rekuberekwa netwa Lucky. Sene mechitani Muzeziwa. Lucky Muzeziwa. Ndikuitira kune vaya vazokutumira iko keshi. Baba vazoona kuti ndivo chaiwo. Anditi muzuva ranhasi hatisisina nguva yakawanda nekuda kwekuti zuva rapinda muna amai varo. Toda kungoti mungoti muchidimbu kuvarwere vari kunze uko tanyanya kutaura nezvekensa. Hatina kutaura nezvenyongo, hatina kutaura nezvepfari, nezveshuga, nezvemaacids. Mashoko enyu mumaminutes anoita 5 amungapa kune vanhu vane zvirwere zvakasiyana-siyana nezvimwe zvisina kunyorwa paflyer renyu randakabata rineri ndezvekuti chii Sekuru? Aiwa, ndinotenda hangu zvikuru. Ndine mashoko kuruzhinji rweZimbabwe. Mashoko angu kunyanyisa ndoda kukomekedza vezvirwere zvemakenza kunyanyisa. Ndine ruzivo rwezvirwere izvozvo. Hatingangoti zvose. Kensa iyo kubva kumusoro
kusvika kurutsoka munokwanisa kudzirondedzera kenza idzodzo. Tinotenda munodzirapa. Ndinodzirapa. Ndingazorapawo zvirwere zvingi zvakaita sana shuga. Shuga tinoitorera bedzi pakuti kana ichikwira ndo pendinoda kuti ndibatsire vanhu kuti idzikiswe. Asi shuga iri pamunhu wese, munhu wese ane shuga. Okay. Oh. Shuga iperi pamunhu. Asi kuti ikakwira inoda kudzikiswa. Alright. Shuga inourayira pakuti ikanga yakwira ikasvika toti inogona kusvika kana ku50 asi ikanga yozobva ku50 inodzika chinouraya. Saka ndo panaida kuti ndizive ruzhinji rweZimbabwe kuti shuga tese tinayo asi inouraya pakudzika. Saka munhu anoda kuuya kwamuri papi pacho, munhu akanga aine shuga iri kukwira yangodarika pa10 takuichemera kuti tiidzise, takuti ngaidzike. Muchiidzikisa zvakanaka. Tinoidzikisa zvakanaka nemishonga zvakanaka. Kunge kudzika kunoita chitini mumugodhi wemvura zvishoma kupapari apa vazhinji vari kudonha sekuri kudonhera mumoto. Ndatibatsire vanhu vakati wandei burikidza ndokunge ndakambobatsirirwawo ini chizukuru changu chandinacho chakanga chichidonha asi zvakapera. Izvo ndiri kubatsira vamwe vari kutendawo vari kuti zvasekuru urwere wedu nani tototenda zvikuru kuti ndimwari. Apo pamaacids apo maacids aya anova futi inongoti tsvina ndichazorondedzera vamwe nezvekenza asi tsvina futi yemaacids ndo inogadzira maulcers, ndo inozogadzira kenza. Saka ndichada kuti taurei pamusoro pemaacids. Maacids itsvina kuzvikafu zvatinodya zviya zvinosarira mukati, izvozvo zvikaramba zvichiwanda mukati zviya ndo zvinozoguma munhu zvakuorera mukati. Saka munhu anoguma akujova akuda kuzorutsa shuwa hazvifaniri kugara mukati umu, zvinozoguma zvichizobuda chete kuti munhu anorutsa kana kuti achazochaya. Saka maacids tinochida kuti tiakurire nekumachaisa munhu abudise, ndokuti munhu anga achinzi abatsirika kurapika maacids. Akanga achirutsa zvizhinji zvinosara zvirimo. Pane nyaya yenyongwe iripo apa zvekare, inyaya iri kunetsa vakawanda, muri kuirapawo sei? Nyongwe iyoyo ndiwo maacids iwayo. Ndiwo maacids iwayo. Ndiwo maacids iwayo. Alright. Pane zvimwe zvirwere zviri kunetsa vanhu nekuda kwenguva ino, zvimwe tichataura muchirongwa chinotevera. Ndezvipi zvimwe zvamuri kuti vanhu ngavauye kwamuri? Ndinotenda zvikuru. Kurudziro yangu kuruzhinji rweZimbabwe ndiri kuti vanhu uyai ndikubatsirei pazvirwere zvamakenza. Munhu akanga aine musoro uri kurwadza usiri kupora, igomarara remusoro, kuchipatara vanoiti meningitis. Meningitis ikanga yapa munhu kureva kuti yava tsvina yamusoro. Right, vanhu vanenge vane dambudziko renzeve dzinobuda urwa, tinotenda kuti nzeve idzodzo chaita kuti munge mane urwa, kureva kuti mane makonye anonzi ekenza. Saka chinonzi kenza chacho ichi makonye, kenza haisi ronda ba, kenza makonye. Saka pese pane pabuda urwa pagara chinhu chine tsvina ipapo kwenguva ndo pazoguma mapafoma makonye anonzi kenza. Saka kana pakujeneratwa urwa kureva kuti makonye zvaari kudya achirutsira achidi ndo zvinogadzira urwa. Takurukura nhamba ndo dziri pascreen apa. Mashoko enyu ekupedzisira, imi ndiri kupai 1 minute, vamwe ndanichivapa ma2 minutes, zvizhinji mataura. Mashoko enyu ekupedzisira kune munhu wamakarapa akanga arambwa nezvipatara vakutotaura kuti apa hapasisina, kwete vapopura ava nhasi, vamwe vasiri panapa. Ndinotenda zvikuru, ndarapa vanhu vakawandisa. Vamwe vakatodzorwa kuzvipatara vachinzi stage 4, vamwe vakangodzi chingoendai muno vachengeta kudzimba. Ndine vakari vari kutorarama variko izvozvi. Vamwe vanga vaita mabed sores, maronda aya akutongobuda honye iwo maronda emasores aya emabed sores aya akubuda honye. Saka kureva kuti ndarapa vakawanda vakuti vamwe vakatombochemwa. Zvimwe chete zvandakaitawo ini ndiri kurapa vanhu nhasi, ini ndakatorwara zvokutodaro zvokuti vanhu mai vati tsanangura. Tine vanhu vari kukuona izvezvi vari kuSouth Africa, vamwe vari kuArab Emirates, vamwe vari kuUK, vamwe vari kuAmerica. Tinosvitsa sei mishonga ikoko? Mishonga iyo zvino ndagara nditotumira, imwe ndoendesa neFedEx, imwe ndoendesa neDHL, imweyo ndinotumirawo nedzimwe hama dzinenge dzichienda ikoko. Saka ndiri kuendesa imwe nekumutisi.
Saka ndinoti vari kunze uko kulese kunana New Zealand ndakaendesa mishonga nana UK ndikuendesa mishonga yakati wandei vanhu vari kutobatsirika zvokuti matestimony vamwe vatotaura kuti sekuru manje toita sei siri kuno kuSouth Africa yada kutauro saka pavanouya kuno kuZimbabwe chataura navo vamwe vacho muchazotipa nhamba dzavo totaura navo vari kuno kuti isusu tine mishina inokwanisa kuti tiite interview munhu ari kunze asi achitoonekwa pari ari pavhidhiyo tinokwanisa kuzviita izvozvezvo. Ndakupai nguva iye zvinezvi taakuitira makamera edu aya kana kwasviba kudai anenge akutsinzinya anorara zvamunoona kudai izvi tanga tida kutaura zvakawanda pamusoro penyu imimi meka asi nekuda kwevapupuri vauya vachitaura zvavakaitirwa nemishonga yenyu imimi tinodavira kuti kwanhasi tinenge tadzidzisa tatumira shoko kune vatariri vepaSly Media TV. Mwari vatitendera munguva shoma iri kuuya iyi tinozokudzorai zvekare tichiwana mamwe matestimony kuti tisawana vashoma nokuti vanhu vanozofunga kuti matenga vekuMbare nevekunhinge ava nekuWaterfalls nevekuchi tinozodawo vamwe vanobva kupi vanobvawo kune dzimwe nzvimbo vatinechita se vatinechisangana navo kuitira kuti shoko renyu rifambe riine umbowo nekuti vanobira vanhu vawanda. Saka tiri kuti imimi mabuda pachena ticharamba pano paSly Media TV tichifamba nemi nekuti tine vakawandawo zvekare vanotipawo mafoni navo vachitumira maronda avo vachiti ndashaya anondirapa. Saka kuuya kwenyu tinoti ndimwari chaiye paSly Media TV. Oneka henyu vateereri. Vateereri ndinokutendai kune vari kutiteerera vane hamawo dzavo dzinenge dzida kuti dzibatsirwe. Ndichakupai nhamba yamunondifonera mondibata ndichakuudzai kuti ini ndinogara kupi. Ini zviro kwazvo ndogara kuGuruve asi zvino ndiri kubatsira vanhu ndiri muMbare ndiri muretail. Tinoti muMbare muretail iri nechepa muretail umu patable number 832 ndopa ndinenge ndiri kubatsirira vanhu ndiri. Tinotenda ndaida kuti kune vaya vada kufambisawo shoko namba dzangu ndinoshandisa 0774 809 686 774 809 686. Dzimwe dzacho dzoti 0713 33 0072. Ndidzo nhamba dzamunokwanisa kunge muchibata sekuru dzataisa pascreen up kubva pekutanga. Ane nzeve dzekunzwa anzwa vane hama dzavo chiregai kuuya kuSly Media TV muchisekuru ndovaona sei nokuti vapa nhamba dzavo vanenge vari kuda kuvabata vabatei direct musapedze nguva nekuuya kwatiri isusu toda kuzongonzwa matestimony kuti makatosvika kwasekuru uye makatopora sezvamanzwa pane vamwe. Tinotenda zvikuru nekutiona pano paSly Media TV. Tinotenda nekusapota vanhu vese vatinokuunzai pano. Tinotenda kuti chirongwa chinechi chichadzora upenyu hwavanhu vakawanda vanga vachererwa makuva vanga vaane mapolisi anga akuda kusvika pekupedzisira kuti mari dzichitenga makofini nechikafu cheparufu asi nekuda kwekuti sekuru Guruve vaunzwa pakati pedu tiri pano paSly Media TV upenyu hwevamwe tichazoramba tichingoti aiwa happy birthday tichingoenda makore achingowedzerwa asi sazoganhurwa panzira nekuda kwemaacids nekuda kwenyongo nekuda kwepfari nekuda kweshuga nekuda kwekensa. Zita ndoni Sylvester tifumanei simbi yebasa. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business, and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.